chihure chaakurwadza kare chaisarwadza because ndaitoona kuti pamwe ndikura ndine 30 kana 50 iye zvinezvi kana $5 chayaisvike $2 kana dhora chero chero Blaxx way. Hands in the yakasimba yakareba straight from the underway. She my painting pan on the ticket away. On the post baby, don't run away. Ndino nakandi chesheza kwita kunge one way. Hurai Mufe, shemujolo mtazwisi anzatindati. Hurai Mufe, idarizare kasasike mahure. Hurai Mufe, shemujolo mtazwisi anzatindati. Hurai Mufe, idarizare kasasike mahure. Ama 2020 varikuna njakambe kukuona uchipfeka vanokuita bambe acha mama vachakwara murambe vari murimba vana vapei vorambe tiri vakuru panyaya dzekuro vachiweti musati no sex atizi maveti yeke inopiwa mbinga dzine bedi binzi inotsvakiswa yerenti Hurai Mufe shemujolo mtazvisiya nzati ndati Hurai Mufe idarizare kasasike mahure Hurai Mufe shemujolo mtazvisiya nzati ndati Hurai Mufe idarizare kasasike mahure ndoda yakasimba yakareba straight from the underway zvimabenting panonda ticket away onda nepost baby don't run away ndinonaka ndichishedza kuita kunge one way ndiramba waraira ndiri clean ndina virus kunditesta vamwe vese neta minus mujolo wakasiya vakawanda vakapara Hurai Mufe shemujolo mtazvisiya nzati ndati Hurai Mufe idarizare kasasike mahure Hurai Mufe shemujolo mtazvisiya nzati ndati Hurai Mufe idarizare kasasike mahure ama 2020 varikuna njakambe kukuona uchipfeka vanokuita bambe acha mama vachakwara murambe vari murima vana vapei vorambe tiri vakuru panyaya dzekuro vachiweti musati no sex atizi maveti yeke inopiwa mbinga dzine begi binzi inotsvakiswa yerenti Hurai Mufe shemujolo mtazvisiya nzati ndati Hurai Mufe idarizare kasasike mahure Hurai Mufe shemujolo mtazvisiya nzati ndati Hurai Mufe idarizare kasasike mahure ndoda yakasimba yakareba straight from the underway zvimabenting panonda ticket away onda nepost baby don't run away ndinonaka ndicheshedza kuita kunge one way ndiramba waraira ndiri clean ndina virus kunditesta vamwe vese neta minus mujolo wakasiya vakawanda vakaparara K Music.